demand ikawanda kwauri haushayike kushoma nokuti promoter anotarisa vanhu vachauya. Saka anotarisa kuti iwewe uri kuuya une force ipi because ari kubuditsa mari value yako anobuditsa mari. Saka takatarisa baba Alec Macheso muimbi wekuti akatongouya ane following a huge following yakakura. Kana uri upcoming artist usati wati ndiri kuvharidzwa chimbocheka yourself kuti madzi dzacho dzauri kubuditso dzacho dziri kutambirwa here kunzi because watorekodha iwewe uri kuuya uri kutoridza saMacheso wacho. Yebo, kusangana kwatiri kuita panapa paKunashe Studios kana kuti paKunashe TV patoda kumbodiscussa zuva ranhasi nyaya dzinenge dzichiitika mumastreets mafoni menyu imomo nyaya dzinenge dzichitenderera. Taona kuti hatingangoiti following yekutambisa yekuti tinenge tichiposta majokes chete. Saka nhasi ndine chibaba changu neshamwari yangu panapa chimboziya nyaya dzinenge dzichiitika, kunyanya nyaya dzinenge dzichipisa dzichishaya mhinduro. Dzimwe nyaya dzinowana mhinduro nevanhu vaviri vatatu muZimbabwe yese ne15 million vanhu. Saka isusu hatifaniri kushayawo zvekutaura. Regai ndipe a disclaimer, pfungwa dziri panapa ndedzedu tiri vaviri, hadzina wadzakarerekera, hatituma tazvituma nekuti it will be program icharamba ichifamba tichidiscussa zvinenge zvichiitika munyaya yezvemimhanzi. Pane nyaya dzinenge dzichitenderera ndodzatine tichida kungozeyawo tichiona tichinzwa mafungiro enyu mumacomment section tichipindurawo isusu tichipa pfungwa dzedu nekuti isusu tiri mumagitari chaimo. Saka tine maonero mamwe atinenge tichionawo ekuti tinogona kusherana nemafans. Saka uyo anonzi Douglas Dave, inini munongondiziya ndinonzi Kunashe, ndo ravanondiziya rakawanda patisito rangu rekubereka Olin Anderson. But nyaya yanatsozotiunza panapa tiri vaviri kudai so nyaya takaona pama-social media ichitenderera. Hatingadi zvedu kuzonongedzera mazita kana mapeji nekuti tinenge takutomaketa vanhu. But nyaya iyi yaienda yakarerekera one of the outstanding musician muZimbabwe, kana kuti one of the best, kana kuti the best tikatarisa munyaya dzemumhanzi, vanova ivo baba Alec Macheso. Vanhu vaitaura zvakawanda zvisingaiti, zvimwe zvacho zviri so discouraging. Nyaya yekutanga yakatanga kuonekwa mukomadhaginyo ndimi muchazonge muchipindura ndichinyanya kubvunza. Hanzi bhendi revanhu uri kubirwa mari. Makazvinzwawo sei? Ipapo ndakapanzwa. Asi regai tidzoke kumashure mbichana kuti muimbi akaita sababa Alec Macheso muimbi aane makore ari music industry. Kubva vachiri kuchikwata cheKiyama Boys kusvika vazotanga chikwata chavo chinonzi orchestra mberi kwazvo. Zvazvinongoreva ndezvekuti vane experience munyaya dzezvemimhanzi. Ndichireva kuti hatingati ivo vakapusa zvekuti vanobirwa vakatarisa. Munhu afamba ndiye munhu mukuru vari kutariswa, kana kuti vechidiki vari kutanga upcoming artist vanenge vakatarisa kwaari. Saka hatingati iye akapusa zvekusvika pakutobirwa vasingatoona kuti apa ndiri kubirwa. Because you might be right. Inini ndane kamukana kekuona vari mudhuze tichiona zvavanenge vachiita. Chekutanga munhu anenge achitobirwa anenge ainazvo zvekubirwa zvacho. Haungabirwi pasina chinhu. Plus ndida kumbokubvunzai mukomadhagi tisati ndaexplaina nyaya yekubirwa. Ikodzero yedu here isusu yekuti tishambadzane sezvo inini ndiri mumwe muimbi? Ndopa example kana kuti coach weManchester United anototamba otoenda kana achitoti Manchester City maplayers acho haasi kugona bhora, haasi kudii. Ikodzero here yemamwe maplayers? Pfungwa iyoyo inenge ichifanira kubva kuna vamwe vanhu vari mumutambo kana kuti mamwe mamusician. Ndinoona sekunge haisi kodzero yedu isusu. Nekuti kushambadza matara izwi rekuti kushambadza kureva kuti uri kushambadzira vanhu vanotsigira chikwata chemunhu wauri kushambadza
nevako nevamwe vakasiyana siyana. Okay. Kureva izvo kuti pakushambadza kwakuri kuita nyaya yako inenge yakanangana nepabhi. Uyezve chandinotenda ndechekuti ukama hwedu nemaartist uri pakati pemusic nemhanzi chete. Zvekuzodari kurarama sei kuseri izvo hazvinei nesu izvo. Chero kwauya ukandiudza kuti ndingi ndamona anogara pakati, handina benefit nazvo, nekuti paari kuburitsa mhanzi dzake ari kudzipa kuvanhu, uyezve mhanzi imwe naimwe naimwe ine chainonobata muupenyu hwevanhu. Saka iyo kwauya kuzotiudza zvekuseri zvisinei nezvemimhanzi, wakutaura zvelifestyle yemunhu, zveproperty hatinei nazvo isusu. Ndizvo pakataurwa nyaya yemasofa zvikanzi pari kugarwa masofa masofa a2030. Zvichiri here zvekuda kumeka ipoint kana kuti pane kakutomhura kana kuti hidden agenda? Ikoko kwakumhura ndichiuya futi ndichiti wacho anenge achitaura kudaro rake sofa tisati tariona nesu kuti iye anaro here first, nderegore ripi. Ndo zvakafanana nezvaitwa navanhu vaipfimba vasikana nemazita evamwe vanhu. Uri kwachiti ningi vesu yavo haana mari, uya haana chainacho, iwo uruda kupinda. Saka normally sezvanambotaura kuti ukama hwedu isusu mafans nemuimbi uri pakati pemimhanzi chete zvigumire ikoko. Because sure music tinenge tichinzwa, but unozisha kuti vanhu kuseri uko vari kumboda chakutsvagei kuseri. Ukaona because munhu achati haasi kukomenda zvemusic, ari kukomenda zvesofa. Handizoti sofa rinoridza gitare here, sofa rinoenda palive show here. In fact, alright, for example, nyaya yatinyanyotaura nezvayo ndeyababa Macheso. Ndakaona kumashure uko vakavaka block rechikoro. Vachiti I think pachikoro ndo pavakambodzidzira, vakati ndakudzoka ndakuvakawo block vana vawane pekudzidzira. Kuroti zvakanaka zvaitwa izvozvo. The same person ari kuuya achiti sofa ra2013 haana kutarisa kuti munhu yakavaka block rechikoro. Zvakatongofanana, block rechikoro zvakatofanira kuti waka kana imba kuma 30-40,000. Munhu iye haangazoshaya mari yesofa iye achivaka block rechikoro. Mona hatina kumunzwa achitaura kuti gore riya vakazovaka chikoro vakavakira vana block rechikoro. Chaangoona chete pamwe isofa raari kuda kukomenda. Kurava kuti munhu iye ari kutongomhura, haapo pakuvaka ari kutomhura. Plus zvimwe izvozvozvo tikada kutanga kuona masofa ari mune vaimbi vose tichapinda basa rakapfura rekunakirwa nemusic chaizvo. Because hatichatarisi masofa chete, tichatarisa kana wardrobe, tichatarisa kana pushing, tichatarisa zvese. Ende munhu ane test yake. Inini ndinobhelievha kuti vanhu vaiva vanhu vechikura vasina basa nezvinhu zviri mumaterial. Vakutogadzira foundation. Takambona rimwe picture ndofunga ndichazorisa pascreen. Munhu ari kutarisa mombe dzake. Hairo ndakaroona nechibage. Mombe nechibage. Munhu iye kutomutaura kuti chamari sofa rako haatanga nabasa nazvo. Because iye music chaiye ari kuprovidera kuma live shows he is coming, kuma recordings he is providing music yamunoda pamunenge muchida. Saka handione kunge zvekuzopinda personal yemunhu inenge it's also fair. Plus pano amunopaona sei nyaya yekuti vamwe ndakaona mamwe macomments, handifungi kuti we are treating this person larger than life character fairly, as a legend riri kutorarama. Because tine pfungwa yekuti tinozofanira kuzosimbisa munhu afa dembo aizodai haungana dembo. Iwe mudai dembo ari mupenyu tiri kunetsika nesofa radembo. Ndara tinonakirwa nemagitare mudhara. Tinonakirwa nemagitare. Saka munhu ane time shoma yatinayo pasi panapa yekuti tinofanira kuenjoya while it lasts. Zvekuzoti abirwa akomana tikada kutanga zvekubirwa aka nyika chaiyo iri kutobirwa. Iri kubirwa, pfungwa iri kubirwa, brain drain, zvakawanda zvekubirwa. Saka isusu let's also try to ndangopawo zvangu pfungwa dzangu kuti tongorova magitare tonakirwa nemashows. Tingatoti ipapapa tiri ipapa pamuri kutaura ndepekuti takatarisa muimbi anonzi Baba Macheso
muimbi akatariswa nevazhinji vari kutanga sumuka nevarimo kare. Mukada kutarisa vaimbi vazhinji vari musungura music, hapana asingaridzi mhanzi dzababa Macheso palive show pake, kana kuita chine chaanenge akatoona kuti ichichi chakanaka ichi ombochitora ombochiita palive show pake. Even vanoita makavha chaivo, most makavha ndinongonzwa munhu akabata gitari echiti akutoita kavha yababa Macheso. Handisati ndambonyanyonzwa vamwe vaimbi vachiitirwa makavha. Most tikangoti 98% yevanhu vanoita makavha esungura, chaanotongoita chete aridza gitari ramabhesi rakaitwa nababa Macheso, aridza maridhimu akaitwa kwaMacheso. Saka ukaona munhu akadaro kureva kuti tinofanira kucelebrata life yake achiri mupenyu. Ane zvinhu zvakawanda zvaari kuinspire vanhu. Ndinoona zvekare futi vazhinji vaimbi ava vesungura, umwe ndakatoona achitokumurirwa bhesi nababa Macheso. Ndakambori kumurirwa zvare. Munoziva kuti kukumurirwa bhesi nababa Macheso, mudhara endorsement yavanonga vatopuwa yakasimba chaiche, kutokupa gitari rake kuti ridza gitari rangu, utoti aiwa uyu akaipa. Ndakaona vaimbi vakawanda tingasari nemazita vakawandisa ombopuwa bhesi. Dzimwe nguva anoita surprise, kutoona atokwira pastage atotorwa mhanzi dzeumwe muimbi vachitofara. Saka munhu iyeye tofanira kucelebrata life yake achiri mupenyu. Legend. Mama mataura tichienda kune nyaya yekuti vanhu vanoindoswa, ndinoona kunge pane vaimbi vachiri kusumukira kana kuti vachiri kutangawo zvekunyanya kusungura music, vari kuti hatisi kupuwa mukana. Munozviona sei? Hatisi kupuwa mukana yekuti tichiberekwa, tiri kuvharidzirwa kumashows, tiri kuvharidzirwa kumapromota. Munoiona sei? Ndingati inini baba Macheso vachitotanga kuita zvemagitari izvi, ndanzwa kuti tine mainterview atakaona ivo vachitotaurawo vega kuti vaifamba netsoka kuenda kunorekodha, vachibatsirwa nemukuru producer Boto Nyamundera. Vakabatsirwa kureva kuti vane jeni yavakafamba kuti vasvike pavari. Hatina kuzombovanzwa vachiti ndakanyimwa mukana wekuti ndiridze kushow yakati. Ivo vakashanda. Saka chinoita kuti iwewe uwane mukana ibasa rako rauri kuita, nokuti vanhu vateereri ndo vanotipa masimba, ndo vanokupa iwewe simba rekuti aiwa iwe uri chibaba. Vakanakirwa demand ikawanda kwauri haushayike kushow, nokuti promota anotarisa vanhu vachauya. Saka anotarisa kuti iwewe uri kuuya une force ipi, because ari kubuditsa mari kapromota. Value yako anobuditsa mari. Saka takatarisa baba Macheso, muimbi wekuti akatongouya ane following, a huge following yakakura. Kana uri upcoming artist, usati wati ndiri kuvharidzwa, chimbocheka yourself kuti mhanzi dzacho dzauri kuburitsawo dzacho dziri kutambirwa here kunze, because watorekodha iwewe uri kuuya uri kutoridza saMacheso wacho. Waona, uri kutoridza saMacheso wacho. Macheso wacho agara toripo kare. Saka promota haangambotoreka kuti ari kutora Macheso utarisa futi omboteerera mhanzi dzako onzwa kuti uri kutongodauridza zvakafanana nezvemunhu watodedza. Saka mapromota ndozvinhu zvaanotarisa. Anotarisa kuti tiri kuda kuti kana taita Macheso taakuchida kufanira kutora mumwe ane different type of music. Haungati iwewe uri kuridza sungura yakafanana nemunhu wauri kuti ari kukutsikirira iwewe, uexpecta kuti uuye futi, because vanhu vagara vari kutoina Macheso aripo kudhara, iwo chiuyawo wakazvimiririra uchiunza something new. Ndozvinhu zvinoita sikuona promota kazhinji zvandakaona. Yeah, right, because nyaya yepromotion, music promotion is a business. Hapana promota anoda kuita loss. Exactly. Promota achitoinvesta mari mauri anenge achitoziva kuti anenge achitotemba kuti ndichatodzoserwa mari iyoyo yatobereka ndotonozviona mhuri yangu ndotoita benefit. Saka ukaona mapromota agonanga achinhonga munhu wano, vari kuziva kuti vari kudya nemunhu.
Saka because inini chaiye ndikada kupromota music anengaitore mari yekumba kwangu. Alright, ngati dai iwe uri muimbi watsikirirwa watomboti ichokwadi watsikirirwa chironga yako show yausingatsikirirwa sure yako yekuzvirongera iwo ndiyo iwe uri kuzvirongera, uri kuzvipakurira nyama wapoti nyama pakura chipakura kanhindi dzaunoda iwo dzausingazoti nhingi azopakura dzakawandisa iwe wapuwa poto poto yehupi chizvipakurira. Ende munoziva kuti kuronga mashows ukada kuronga unotogona kuronga kaPA system kako ubva wanzi kana kuti 150 maposta ako oisa kana kuti 100 150 ukatsvaga 500 kako unoona pekutangira. Haunyingi zvinhu vari vanhu havadi kutanga manje, havadi kutanga, anoda kudaidzwa kunzi uya ndatoisa maposta yoridzi okay ndikasadaidzwa ndatsikirirwa saka chidzidzo kune nekuti babale kumacheso andokwanisa kuronga show yake ega vanhu vangotozara chingoita the same uronge iwewe yako show woisawo maartist aunoda kuisa wouya zvingori simbo watsikirirwa tazvinzwa wati ndatsikirirwa chiendewo pako because muzimbabwe muno yakakura chiendewo pako maclub akawanda mavhenyu mastadium akawanda chingogadzirako maposta oronga dhete rako kuti ndiri kuridza pakati wedu uyai woregedza unetsana nemunhu wozviitira zvinhu zvako ega semaitiro anongoita uchipa vamwe. Uyezve pane imwe pfungwa futi yandakaona yekuti vanhu vanofunga kuti we owe someone ngendinatso kuti tinotofanira unofanira kutotibatsire nekuti une mbiri unofanira kutotidaidza kumashow kwako upenyu hauna kuchipa zvokudachokwadi unofanira kutozvishandirawo yes isa effort because ukanatsotarisa vanhu vacho vanenge vachiti uyu anenge asina kana YouTube account haasi kutombopinda unoona anoposta kana kuti pa1 pamwedzi tarisa kuti account yeorchestra mberi kwazvo inopostwa each and every update every day. Maband members chaicho anenge achitoposta achiadvertise basi saka ende futi munhu amanikidzwa shamwari ndimani havakwanisi kubereka munhu wese wavatobereka iye tenda tikatarisa kumashure vaibatsira vamwe vanonzi vengwenya brothers vaivabatsira vakabatsira vanhu vakawandisa maupcoming zvokuti isusu even vana vadembo machesa aivabereka kuenda maguna mabotswana aichendera zimbabwe yese achiintrodusa kuti vakomana ndauya nevana vemushakabvu velegend vatambirei sezvamataura saTides Matito Junior ndakaona imwe interview achitoita kuti ndaitogara mumba kwababale macheso vachitondidzidzisa magitari nekutoridza kwacho achitobatiswa gitari nzi mufana wangu unoridza so wabatsirwa warumurwa iwewo zvakwauri manje kuchiitawo zvawakabatsirwa kuti zvinobuda here kana zvaramba uchizodzoka kuti handaro yari unditsikirire ende futi tikanatsotarisa bhendi ravo rakakura more than 30-35 people inini ndinofanira kana ndichishanda ndiri kushanda kuorchestra mberi kwazvo ndinotofanira kutanga ndaryawo ndiri ikoko handinga expect kuti bhendi rangu iro rakutoriritira mamwe mabhendi isusu vemubhendi wacho tisati tarya hatisati aguta tinofanira kutanga taguta isusu tatenga mota dzedu kana 10 tozoti taguta chiuyaiwo because vangaiti baba shuwa vanoti vanofidha vamwe vanhu vanofidha vamwe vana vake chairopa wako vari kufana nenzara because ukatarisa vane bhendi revana vavo rakatotanga madependence rinoda kutoraramawo through that brand, through that zita rinonzi orchestra mberi kwazvo saka nedzimwe nzirawo maybe mari yavo chaicho havasati vaguta vari kushandira maybe kana after 10 years vachazoti tazoirya chiuyaiwo tichiryawo tese but in the meantime totofanira kutoita patience because haisi mari yedu munhu akazvishandira ukanzwa nhoroondo yacho inonzisatsitsi ndaifamba netsoka kubva kuchitungwiza ndichienda kugrama uko ndichidii munhu iye ndiounondingoti hanzi uya ndidaidze saka vanhu havatarisei zvekare vanotarisa now havachagona kutarisa kuseri kwemunhu kuti munhu abva kupi ndeipi nzira yaafamba even nguva yacho iyoyo vaitobatsira futi vamwe vanhu nguva yacho iyoyo sezvamatotaura kuti
ane bhendi rakakura bhendi revana uko nebhendi ravo ivo semunhu mukuru ndivo vanenge vachitarisa futi exactly pabhendi ravo futi vanotori each and every band member kunyanya kune vanoridza vanenge vari kana 2 palead guitar pane 2 parhythm pane 2 pamadrums pane 2 kuroti ibhendi rakakura saka hakuna munhu anobirwa anoita bhendi rakakura kudaro plus pane vamwe vakambobuda vakatozodzoka haudzoki kune nzara hazviiti haudzoki kune nzara ungati wabuda wodzoka kune nzara hazviiti hazviiti aiyo nyaya ngatisiyane nayo tichazobata zvedu rimwe ramazuva pane imwe futi yandaona tichitaurwa chinzi vanotohaya pane studio yavo tofunga iri paAquatic Complex kuchitumbuza zvikanzi vanohaya level ravasvika havafani kunge vachirenda handizivi kuti kurenda is it a problem kana kuti vanofanira kuvaka maybe vainzi vanofanira kuvaka yakaita kunge pakare paatsenda yavo munozvionawo sei ndakaona imwe interview yakamboitwa navabashiro vachitaura kuti kumberi uko ndiri munzira yekuti ndizovaka chikoro changu chezvemimhanzi chekuti kana dzimwe nguva ndazonge ndazoritayawo kumagitaro kumwakandichengeta ndichada kuti ndinge ndiine chikoro changu chinenge chidzidzisa zvakasiyana siyana kureva kuti chinhu chese zvatinoita it's a process hazviitiki ne1 day so zvamambotaura kuti ndakaona vachiona mombe dzavo vari kumunda kwavo chibage alright vane maband members avo ndakamboona imwe interview futi vachitaura achiti no pamaband members avo ndakameka sure kuti umwe nomwe aonawo kastendi kake handiti haungamhanyi iwewo kunovaka uku vanhu vauri kushanda navo vacho vasina pekugara kuroti munhu ane pfungwa dzinotodhodza zoti alright ndoda kuita izvi asi ko ava yatiri kudzokestera mberi kwazvo ubvona kuti vazhinji vacho vanenge vari kutoriwo chaka panapa wakomana peta mastendi aya uye mastendi aya chivaka iwo handiti saka vanoita step by step bijana bijana plus zvimwe zvezvinhu hatizivi pamwe vari kutovaka because hatigari nawo hatitozivi pamwe vane dzimba ngani yaunoziva iwewo pamwe ndo yavakada kuti uzive saka hatigoni kuya tichiti asati aita chakati atombori nayo studio yacho akawanda makambani atozozoti akambani ndeyadiki yaane makore iye ndinga wacho watozomudza charo ndeyavo hautombomona saka vari padhuze nawo nefamily yavo ndo vanenge vachitoziva kutoti tine zvakati nezvakati saka iyoyoyo hatini ndo zvandambotara pekutanga kuti ukama hwedu isusi namusician kana kuti muimbi huri pakati pedu naye nezvemhanzi chete ari kutipa mhanzi zvokuzoti vazodya sadza nemazondo haizvo hazvisinei neizvo munhu achatotya kudya sadza nezondo ndinonzi hawo rutambura kudya izi lolo akaonekwa kutambura hafani kuda izvo zveshuwa plus vamwe vanhu vanotarisa mataura nyaya yekuti vari kutarisa zviri paground havasi kuziva plan kana kuti vision yemunhu ngatisamhanya kuti haana chakati ari kuzviziva because hatingati angashaya mari yekutenga taunatsozotaura zvedu pachomani havangaishayi mari yekutenga build kana vachingotengera maband members nemawandiro avakaita wozoshaya 1 stand yekuvaka studio yavo yekuti vavariyesere havashayi izvozvozvo ende futi zviri tricky munoziva kuti zvemastudio izvi ibasa rakatozvimirira rinotoda commitment inototyisa saka let's be patient tione kuti zvinhu zviri kuenda kupi tichida kuenda zvedu kunopendera pane nyaya futi yakataurwa zvinzi havasi kuita makolabhu vaifanira kuita makolabhu kana nana Koffi Olomide nana Jay-Z maybe nana Beyonce nemainternational hanzi hamusi kupusha chii zvinofamba sei kwepapa ndakamboona mumwe muimbi achitaura kuti panoitwa makolabhu pane zvinhu zvakawanda zvinoitika zvaunotarisa kuti kolabhu yataitai ichaunza chinyi chichani chabenefita kolabhu yavalue because kolabhu haingoitwe kolabhu inoitwa kunge pabuda mari ende takatarisa nezvemaererano nemimba watotaura nezvake
vane makolabo akawanda vakaita muno muZimbabwe, outside Zimbabwe. Yeah, vakaita collab naMakadzi. Recently vakaita collab naBeata Mangete, Mshakabu. Hatingapedzi vakaita collab naMama Dorcas Manza Isekwi, ikarira zvekudaro. Saka handizivi kuti vanenge vachida kuti vaite makolab anenge api, because type of music yaBaba Shero hatingazovaona vachiita collab naJay-Z ka. hazita Falipo kana ndiwo ana genre ravo rakatosiyana. genre yeah. Saka anenge maybe tingataura zvana naHoly 10 vakomana vehip hop because it's dangerous futi unogona kunozviexposa because hakuna mastrength ako. Hakuna mastrength ako, so zvava ndovati uyai muite misambo yakaita kunge ana hip hop pepe. Vamuimbi anoimba but hakuna strength yake. Saka ipapa pashuwa ya right panenge pachida kuonekwa kuti ari kupinda chaizvo zvinozobudisa maresults akamira so. Shida zvedu kunogura kanyaya kedu madzibaba atakaona kuti havasi kunzwa mushe, tinoashuvira kuti vapore. Pane vamwe vanga vakuda kushandisawo advantage futi yekuataka futi bhendi vachiti mukuru havasi akomana maatakisi acho ari kuya left right center vachiti bhendi revanhu avo resikuriritira senior lecture. But ndotofara kuti about a day or 2 days ago pakazoiswa post neofficial account yamadzibaba vachitotaura vachiti chitotenda nerudo rwaAlec Macheso akatovatega. Zvichireva kuti zvimwe zvinhu zviri kuitika behind the scenes hatisi kutozviona. Ndozvandambotaura paini ndichiti hatingazozive life yavo, hatisweri navo. Ende kuna vamwe vanhu vanoita zvinhu haungatiwo chawaita chese uri kumhanya unoburisa pakamera uri ndazoenda kwamadzibaba ndazotenga grocery. Vanhu vaive number 1 vane ukama tisati tatasa zvimwe zvinhu, dzitori hama nehama, kureva kuti zvavanoita hazvinei nevanhu, vanoita paukama hwavo. Saka sezvamataura kuti mazoona paofficial account paFacebook yeKiyama Boys kuti vazoposta vachitenda baba Alec Macheso, ende post iyo ndaiona hangu pakatonzi since day one. Yeah, kureva kuti baba Alec Macheso vagara vachitozviita kuburikidza nekunyorwa kwaito. Ndofunga muZimbabwe taane problem yekuti chese chinoitika vanhu vanofanira kunge vachiti enda pamberi pekamera, of which it's not it. Munhu anokurakidzai zvaari kuda kuti muzive. Ndofunga ipapa saka tichave neproblem nekuti vanhu vese vanoexpecta kuti munhu wese kana akabatsira munhu anofanira kutotora nhasi ndiri panapa totora self ndiri kumupa 2kg yeshuga obva akuposta ai vakatodaro. The same people futi vava novegona kuuya futi vachiti saka uri kuburitsa wakumakisa umwe wako. Dai baba Alec Macheso akatoposta kuti ndaenda ndainzoona zvaari kuita. Saka vanhu dzimwe nguva kune vanhu vasitorino chakanaka kunyanya social media mazuva anaya. Social media yashata. Kune vanhu vagara vanongotowana nguva yekutotaipa anotengera data kunyora nekunyomba. Zvimwe zvezvinhu umwe munhu haatozivi, unotoona kuti munhu zvaaronyora hatorina information. Chaarongoita chete arinakidzwa nongoita. Saka normally zvakadaro hazvinyanyi toda kutoteererwa ndezvekuti unosiyawo mhepo dzacho dzichitoenda zvakadaro. Otherwise zvinoitwa kusera hatizvizive, ende vanhu vaiva isusu lifestyle yavo yavanorarama tine nayo nebasa nemumhanzi. Ndinebasa nacharakupa. Pabuda charakupa. Pabuda chakati. Tombonakirwa let's enjoy music. Magitara aripo handei kumashows tichinakirwa tichirasa miswe nekutamba magitara. Izvo zvinenge zvichizoitika behind the scenes ngatipewo munhu kaprivacy kake I think handizvo. Saka inenge yakangofanana kuti producer vanhu vakuti no mudhara weanyanyogarisa. Mudhara wedu takutarisa masongo avakaburitsa kumashure. Zvandambotaura pekutanga kuti mukuru wavo vakashanda, vane jeni yavakafamba. Charakupa iyaiya ikaridzwa nhasi kuti ari rapa. We cannot compare nemamwe masongo atitori nawo.
Ya kuna hapana dzati dzasvika. Charakupa mundikumbuke yege dzakadodaro. Dzakatokudaro. Saka ukaona unenge uchikomenda kuti no ndaro yani following yana ndozvinoita kuti paanoita show yake kune kwakazara. Kunoti vanhu vevo vari kutenderana nemukuru. Vari kutenderana, ya vari kutenderana mizi. Hakuna munhu bosi munhu kana asingawirirani newe haana need yekuya kushow kwako. Kutozara kurova kuti vari kuti zvakuita zvitoripo. Plus sure sevaimbi tingokurudzirana kuti simba ngariwande pakubata manotes, pakubata magitare, pakucreata music, kuita mamelodies. Zviguno zvombomira kunyanya kutaipa. Pauri kuposta uchiti ndingada so. Tora zviguno zvako utaipe song, unyore mashoko, lyrics. Kana kutora gitare nezviguno zvaushandisa kutaipa zvinoda kutora kutaura pamakuwa. Ngazvitaipe ma-strings e-bass kana e-lead. Ugadzire ma-melody. Tosira ma-blog. Tosira ma-blogger. Zvinhu izvozvo. Chimwe chinhu tisati tapedza ndine chandataura kuti vanhu pamunotaura nezvamabali kumacheso vane chinhu chavakamaster. Magitare avo anotaura. Ane mamelody. Rekuti ndikarinzwa nhasi gitare ndofamba chirimba nemuromo. Haribudi musoro. Saka unonzwa munhu achimba macheso akabika tihobvu mukapoto kasina ridhi. Iwo usati wataura chimbotarisa kuti magitare ako auri kuridza anokwanisa here kunge achiimbikwa nemuromo. Kureva kuti izvozvo unofanira senyu inoti uchida kusvika pakasvika nhingi ari pamusoro kufarira munhu iyeye kuti ugone kusvika ipapo. Varamuona ndobvunzwa mazano mukuru munozvifambisa sei mugone kuburitsa gitare rinotaura kudai so. Ende mabva matotaura point yekuti vanhu that person or that man is the most accessible artist. Zvisingaiti. Uchida kunowaona ende une zvitemo kana uchiti ndavharirwa enda uchimboenda ukaona munhu wako unoziva kuti munhu anenge achiposta amboenda here I remember tiri kuindependence kuti akagara pasi pestage. Very humble man. Watotora nyaya majokes tiri pasi pestage. That man is very humble. Singaiti. Saka unozoona kuti zvaunozonzwa zviri kunyorwa uko nezvaunongotsvana paground zvakasiyana. Hazvisi kuenderana. Zveshuwa. Hazvisi kuenderana. Make sure kuti anomhoresa munhu wese akasvika, so anomeka sure kuti pressure ndoinozowanda but unoti mukuru ane shungu dzekuda kutotaura nemunhu wese akasvika pastage anomeka sure kuti abhiga varungu ndimo varungu vedu bhendi revanhu. Rudo rwake unozoona kuti munhu ane rudo nemafans. Ndo zvimwe zviri kutadzwa nemamwe maartist. Because ukaenda pamira unoona unozviona iwe, you see yourself. Saka uri artist pauchakwira pastage pepe zvichange zvichibuda kuvanhu imira iwewo rako iwewo. Saka mabali kumacheso make sure kuti ane ukama nemafans. Wow, tatoona kuti nyaya dzedu hadzichabveri. Tichairwa chipati 2 tichichipinda pane imwe nyaya yataurwa yemanagement. Chaidiscussa iyo nhasi tomboimira tamboti timborwa pamusoro tichiona kuti zvakamira sei. Kune vatanga kusvika panapa unokwanisa kufollowa, kulika, kushare macomment section isati vhari comment section wakasununguka kutuka zvozongokubatirawo tokukupindurawo futi. Tisu taatiri kudiscussa zvedu nyaya dzinenge dzichiitika musocial media. Next episode yedu ichadiscussa management yemusic, social media marketing, uyezve hondo dzimwe dziri kuitika musocial media dzinenge dzatogarirwa pasi. Tichambonatso kudzongora kuti chii chiri kumboitika. Tichadiscussawo futi nemaghost account, nezvemaghost account. Ndoti ndo imwe nyaya iri kupisa. Saka titenge tichibata tofunga after a day or 2 tamboona kuti zviri kufamba sei. Tichabatawo nyaya dziri kuita ana Captain Britain. Tichataura nezvazvo great men. Tese tichadzipedza tinenge tichidiscussa tichishayana mazano.